vana ndakuyananiswa tamayala na baba vaibvomu mangari baba vanonzi Wisdom Chitengu murume wa Stella Marunisa saka mumangari ndi Wisdom Chitengu. Wisdom ari kuti adzimai kana kuti Stella uya pamberi pachangamire mushu ubude pachena maererano nezveruodzi rwedu. Stella uya pamberi pachangamire mushu ubude pachena maererano nezveruodzi rwedu. Nauyo changamire pakumboti tikinaitira pamusoro yemakurukota pamusoro yanachangamire ndini ndakamhangara nyaya yangu pano pamberi pedare. Ndinoda mudzimai wangu andibudire pachena nekuti ndakabva kubasa kuMozambique musi wa5 January. Maholidays akapera ndakunda kuuya nenyaya yepfuma yakanonoka kubuda kubasa kwandinoshanda. Ndichisvika ndakabvunza vana makaitamba seiko Christmas. Vana vakati aiwa takaitamba zvakanaka. Makanga muripo mese here muchifara? Vana vakati mama vanga vasipo vanga vari kushamba. Ini hapana chandakaudzwa. Ndakatoshamisika kuti vakanga vasipo vasina kuudza vakanga vaenda kupi. Saka ndinoda kuziva kuti vakanga vaenda kupi. Chekutanga. Chechipiri, mushure menyaya iyoyo takanga takunditsana ndichitsvagurudza kuda kuziva kuti vakanga vari kupi. Ivo vachipindura vanotaura rafu isina ani nani akambonzwa. Taitaurirana paWhatsApp. Vakabva vanyora matsamba avo aiwa kundinetsa iwewe kana usingade zvepamusha uya pamusha uchiona vana vako uchidzokera kwaunodzokera. Ndisati ndasitamisira paduku ipapo ndine chipata. Saka vandidaro musi wa25 ndakabva ndascreenshota machats edu ndikamaprinta ndinawo pano. Ndobva musi wa26 ndobva vaenda kucivil court ndobva vanoisa inonzi protection order vachisira ini. Murungu wangu kuMozambique akanga andidaidza kuti uya kunotiite work assessment because kwakune mafloods. Saka ndakakumbira ndakati date rekuenda kucourt chimbonimirirai ndimbotanga ndaita zvibasa ndichadzoka. Ndobva ndaenda kuMozambique ndikanoita wiki kuMozambique ndobva ndazonodzoka. Ndadzoka takatanga ndakavanyengetedza kuti but iweona kachema iwewo wamhanya kuenda protection order. Ini ndasanga nazodzwisisa nyaya dzacho kuti zviri kufamba sei. Chimbodzoka chimbondiregerera ndobva ndiregerera ndobva withdraw nyaya iyayi. Withdraw nyaya ndobva tagara but tirikunetsana chete nekuti ini ndinoda kunzwisisa kuti why vachifamba vachienda kwavanoenda vasingaudze baba wemusha. Nokuti ndini baba vedu vakaita tsaona kwavaenda nyaya inodzoka kwandiri ichibva kunotezvaka. Saka mukutaudzana mukunetsana takanetsana zvakare kusvika tazorwa nekuti dzimwe nguva vakashuka fight inogona kuuya ndakangogara. Inini ndinoziva kuti mutemo ukuchengetedza madzimai pamhiri zvonga dzikuru kudzimba. Saka handidzorere dzimwe nguva ndiri ndakagara so chirohwa chete. But ndakazokundikana musi weSaturday ndikarwisana navo. Ndarwisana navo shuwa vakakuvara vakaenda kunomhanara pachiwaridzo papolice station. Ini ndikadaidzwa. Ndarwisana navo ndakazviziva kuti apa ndaita nyaya. Vachienda ndakateera kumashure. Ndikasvika vapedza kupota vapiwa tsamba yavo kunzi vaende kuchipatara. Ndichisvikawo shuwa mupurisa haana kundipa nguva kuti pinda culprit. Ndivana kupinda uko. Ndakuzara zvavo. Ndinovasunga pamwe chete novasunga. Kusvika hama yangu yazondibhadharira fine next day. Ndokusununguka kwandakaita. Asi apa vakanga vaine pfungwa yekuti ini ndobva ndaenderatu ndatonyudziwa apa. Ndonyaya yangu changamiri. Ndingareve zinorodo asi pachipari changu ndichachitsanangura kuti chakava sei. Zvakanaka ndazvinzwa.
chinangwa chako ndechekuti ndikudirei pachena paroho dzedu ndizvo zvodeka amaiti pindura ichidzo ukaona baba pamusoro ndokwava kutaura kuti inini handinokuvatsana kuti nazvikupipa krisimasi vanoipa kuti vakabvunza tangai mapindura zvataura baba zvataurwa pasamuri kuti kudire ichi chiri kundida here muchavada here kana kuti muri kuvada mumatsanangura muchienda mberi inini baba vandichinguvada nekuti munhu atibetirana vana tese ndinyore pasi kudzokereza chiri kuvada nekuti munhu andibetirana vana naye ndetakaita zvakawanda zvatinazvo apaza vamoswa inini panyaya vatitaura yechipari chavo inini handichizive vanonge vakandiudza kuti kune mukadzi aripo baba varari pamba munhu anoshanda kunze sekutaura kwamanzwa vachiita munhu anopedza gore ma6 months ma8 months ari musango ini ndingaitaisira kuti zvoni ndichaona nguva nemurume wangu ndichaona nguva achaona nguva nevana kufamba but hapana harari pamba murume so inini nehasha mai ndichitonetsikana ndichitobvunza kuti wai uri kundidaro saka ndotokumbira iye ndiye ngaabude pachina murume anoshanda kunze odhonza nguva yakareba ari kunze zvino adzoka harare pamba but woinini nohasha manje ebva maita sei inini hasha ndichimubvunze kuti uri kurara kupi ndobati panopakakavara vari kutaura amai zokumbiroza singadzoke panyaya nyaya yanotangira ahasha yatangira maita kushamba Christmas ndopane bono condition ndopane nyaya zvehasha dzibarika dzinogadzirwa dzosaka tiripo sokuti munyaya ngawe ava ndo amainandozvo apa ndopane nyaya ndopada kutsanangurwa kuti izvo maite zvekutinga here sekumusumuka pamusha ndokubvunza kutaura kusunga pamusha musina kuzaisa baba vemusha chimira ndipatsananguri ndakamira kubva ivava dzikira kubasa pakusina communication right tegona kupedza mawaniki tisina kumbotaudzana masiya nyaya topinde panyaya pasemuchienda baba vasingazvizivi ini ndoda kudzoka panyaya yekuti zvose ndisina kutaura oright ndopandoda kudzoka ade papasina communication iri right senini dheroro nemafriends angu akatonditi zvoni amai uri kupi akatonditsvaga uri kupi chichi zvikanzi zvoni ngatimbopinde mutauni kuti kushamba handina kuenda kushamba vanondinyepera baba ndakaenda mutauni ndoma ndakaenda nemafriends angu muswe krismas ndadzwa muchitirimo kwakanetsana zvine zvakamusikawirani baba vanofuma kuda kunatsojengerwa kuti chii chakazopa kuti amai vabude pamba kuti vasina kutaura ndizvo zviri baba imimi muri kufanira kutsanangura kuti baba kuti ndizobva baba pai tatabva tanetsana kana mubedroom kana kusauya pamba kana kuti kutaura imi mungatsojengesera dare kuti mubatsirwe nedare zvakanaka panyaya communication apa ndopari kudzoka ndopakaita kuti munhu mozati munhu kuti uonekane nomumwe wako ndonga muchicommunicate inyaya dzepafoni ndetisiri direct so kana kuti tichigara tise pamba inyaya dzepafoni murume wenyinga uine maprevious murume wenyu munotogara naye motozivana ipopa zvaanoda nezvaasingadi zvaasingadi ndizvo here muno makore mangani muchigara meseri faini munotozivana but ndokuti nokuda kwokuti matsanudzana ikoko kana kuti muno wiki musiri kucommunicata zvingapela allowance yokuti imi muchienda zvenyu pamakwanisa kuenda sezvo mati tikaenda ipapo handisiri zvazvo asiri zvo samunokundoregeka zvakanyika ndokwanisa kukumbira ndokuva ndopane nyaya handizozvisha ndizvozvo nditutsire pamauya kana ndichitendere
Unozviziva here kuti bonde rinopasha rikashota uindanzwa pachitaurwa zvegore kana 8 months munhu iyeye wobva apa pa8 months dzedzi ungosvika pamba nokupfuurira chii chinoita muropa mumunhu munoita kupfura kutanga anga asekerera kuti wauna obva azooneko kusvika uchidarikira zvinokonzeresa ichocho chinhu ichocho akatadza kuchimentena imenya nekwaitini inoparara kana kuti amai vanozoguma vakuita zvese zvese saka ndo chinhu chokutanga vanhu ava tichivatora mumwe mwana wabhizinesmen kune mabhazi kubva kwavo asi akasiya achiti ndikuda iwewe uri zvauri asi zvaakainga zve zvashota chii chinoitika saka ngatiedzei kugona kugadzirisa panhu ipapo ndokuti dzimba dzedu dziende kumberi zvese zvamuri kuzomarana izvi ibonde rinokonzeresa irori rikashota ndandinoda kudzoka kumwana womukomana kuti mwana womukomana unenge wada kushandisa uchenjeri husina kunaka uchenjeri hwekuteera mudzimai wako riva iwe uriwe zvako kuziva kuti ndiwe gonzo racho uchafuti kudya papi ipapo iwewe ndiwe kukonzeresa zviri kuitika izvi zvino iwewe watizwa 1 day nemukadzi uyo achienda kwaaenda neshamwari dzake zvakubhodora kusvika wauya kuri kwewe uri kutiza every time yaurobva kumozambiki uchitadza kutsvaira hozi yako yakavaka iyi unofunga kuti vanobhodoreka kangana ama yako ndinoda kutanga kupikisana navo pakuti 8 months 8 months gore sandizvo ndakaenda kwe3 months 3 months ndobva ndanodzoka ndakacherechedza mufananidzo wavo wekubuda kwavo pamba vakaenda ndakapikisana navo nemapfekero avo ndikati shamwari inini handidi mukadzi anopfeka trouser handirifariri handidi mukadzi anozora zvinotsvukisa zvinozora ndini ndikutaura kuti pamba pangu kupa mutero mukadzi wangu asi mukadzi wangu kukakavara kuti trouser ndichatoripfeka kusvika zvanaka saka ipapo ndoparinetsa kusvika nyaya yafamba kusvika tarwisana kusvika ndazopinda mufoni mavo ndapinda mufoni mavo ndaona imwe nhamba ndaona nhamba irimo ndakuinvestigata nhamba iyeye ivo vochinja manhamba vakushandisa mamwe manywana chakamiri ipapo tikatenderera taimu yako yoyokoti munhu aite chimbava basa rokukozesa munhu aite chimbava mukandozi mbeinde mberi yatsvage mawezi kuchengetsepo yako takada kutsvaga kuti anga achichita nani rama gora ramunyanyeri ngevapindura gora ramunyanyeri gora rakanyanya vanotopedza zvishuwa kubva vachinditora chizomushamwaa handisati ndagara nababa wakana 2 years chaibva 22 years idzodzo chipo chekutauraura unozookamiswa mumvuraka mokuti uzorowezirimu kasi asikuaisiaikudyira wakominyoka usikudyirwa kasi kufunga kwangu iwe shamwari hakuna basa pasi pezuva rinorambidza kuti utakure mukadzi wako ukaomasa ochitsvaga nzira yekuti vana kana vari kuru vangachengeteke sei asi iwewo nemukadzi wako unaimba ndokunge kana uchida imba yako asi kana usingadi ita zvaunoita makore andakashanda anenge 20 ndaishanda kumozambiki ndishandira organization yeamerica yekuchengetedzwa kwemasango nemhuka vaisatendera mukadzi kusvika nzvimbo ino nekuti taitokemba tiri mumatende tiri varunesheti asi kuziva here kuti ezvinozvi mumagonyeti chaimo akutenderwa kuti udhiraivhe nemukadzi wako pachidziridza kufa kwevanhu ichokwadi
Kwenyu kwacho kwamutadza kuchema muchitaura kuti dzimba dzenyu dzakusvika noti mushandira dzimba musenzere tangaimamira kusudza maoko anachangamirira vakadzi vanochinjana zviri kwedu nokuti kana ndichienda musango chinorara musango ndikushandira mhuri asi kana zvebasa rakuita kuti mhuri yacho yandikushandira iparara ndikuenda ndikushandira mhuri kuti ramangwana remhuri izova rakanaka saka ndinofanira kuzvichengetedza ukushandira mahara kana mhuri ichiti uri kushanda mhuri iparara uri kushanda mhuri saka ukushandire atekomanzozotaura mumori ati makumi mairi andashanda andibvunze vakadzi ndizvozvo komukadzi wechipiri womuita papa mukadzi wechipiri ndakazomuita mucovid usingatenderwa wakadziro kuno mazi uku ndaishanda 3 months kuno ndouya 3 weeks saka wazovhurwa kuno kwakaona mukadzi wamuzosvika nguwani mukadzi wako wazona pamusoro ichangainatsokasana kufamily kwangu ndingati ndiri breadwinner ndinobata nyaya dzakawanda dzimwe dzinoenderana nemafamilies dzichibva papfuma yandinoshanda inini saka amai ava havana kunge vapinda palaini rakanaka nefamily yangu havana kunge vapinda palaini rakanaka nefamily yangu zvakasakisa kuti inini pamba pangu ndionekewo nehama dzavo kuti shama pamba pako hatichamira ndozvakandisakisa kuti matsvaga inini tonga nyaya kunzwa yauyu kuti izosvika munoi mukunda musatike muno muchabuda makagutsikana ndopane nyaya yenje uyu anotaura zvake zvokudzenga imotaura zviri zvokudzenga asi edendodhijezva kuda nechinhu chimwe chete zvinotimbaiwani bachemadzimamo tanchida kuti tidzoke panyaya yekundwa dai inoyatuma baba kuti vauye ndo varwadziwa katinga chendo nokupotera kwamakukushu batsirwe nedada imi vamai baba vane mitemo yavari kuda kuti musha wenyu utange kubva nhasi zvichienda kumberi tisingaverenge zvekutsvaga kuti vakadzi tu vakazotorwa sei vakaita sebhozi vavo zvikonzero zvake ndianoita se anozviziva imimi kana mauda kutsvaga zvikonzero munogona kuzokwirawo renyu dare mukubatsirwa nedare kuchienda mberi baba ndanzwa vachitaura mareason 2 vachiti ini 1 handidi mukadzi anopfeka trausi achibuda pamba pari pangu 2 handidi mafuta aekutsvukisa ndo mareason andanzwa ritaurwa nani nababa vari kuti inini mudare rino ramangokushu kuti imi maamai mutenderana nazvo kuti munozvigona here kuzvisiya zvinhu izvi kana kuti hamugoni kuzvisiya pamusoro tiri ipapo ava pavakatanga kudanana nemukadzi ye 1 anoyuza aisa mutemo yake imimi kuti ndinozvikwanisa asitesa ane madzimai ake mairi ane mumwe wacho munomuziya mutsvuko ndizvoamuona pamafoto anoyuzawo mutemo mogona kuitedzerera kedzinyanyanya nokuda pamba motedzera mune shamwari dzakawanda mama kuti adzechikazi kwedzeshuruma zine varume vamupinda matareri nevarume vavo vemidara dzakagagarana kose vasina kupinda imuri muchitamba navo everyday ndomubvunzo mukuwa kuzobvunza iwo chivanhu chedu chokuva kuti mukadzi yaziva kuti tavaii zvimwe ndo zvinenge chimupasha kuti ungobuda uchienda kubata usati wachiisa pamutemo chaiwo kuti mukadzi ichi chinhu ichi ndakubatira nekuda kwokuti pane zvakati asi kuti ipapo ndinoda kukumirisawo kwaari
mhuri yake kana dai dzinokwanisa kuvhuyiwa pano patindzidzo anondiitira zvinhu zviri extreme zvokuti akasingazive anodzidziswa nedare saka ini ndichiende atitaurira tinotaura ndetinovakutiswa vanhu kana kutiswa nhama kuakuvabaziya aita basa regaingosa mazwi mashoma isimbaradzwa naatete taifunga kuti mbopai mukana murume uyu kana achizenge zvaramba zvadaro zvisina kupera nemudzimai wake ane simba kana kodzi kudzoka kudare rino vachiramba nazviri pamutemo asi zvanhasi semadzimambo taramba kuti musha uti asi musha wese une mutemo tazwa mutemo wakataura kuti muda zvakati ende akazvitaura tomboona kuti anozviteedzera here zvinhu zvikatedzera kana zvazoramba vanokwanisa kudzoka kana ndambozama changamiri asi mbai yakutsemuka chataitira mhuri yako vana vakati 2012 vachiramba vachidzoka vaenda vakadzoka vachionana saka imboita iri mumbo wapamukana maita basa tete imba ndeukama saka chandingofanira kuti tinodzidziswa nangoramba chiuya nyange vanhu vairamba vhangeri kana chirowa mutemberi nokumwa takanangana nandiro nokuti nongeni mabasa akafana nevhangeri raparito saka imeni vanhu ngavakone kana vanzwa muvhangeri rimuno ioteerera iro ndikudza dambudziko ndino vazozotaura mukadzi kuti azoona shamwari dzesezi dambudziko saka chienda kupaugadzina iwo zvitibata unodzoka mudare muno kusingabhatari dakadzo tipeimwe nyaya